Job I still on this. Zviri sei sei ndadzoka zvakare neimwe vhidhiyo inova yachikomana Jamaster to the Jamasters. Regai titange nekuti Venus TV vakanoita interview kana kuti vabudisa 2 maclips andaona interview yavakaita kunani kuna Jamaster. Kuratidza kuti ndofunga Venus TV ndo vakaenda nachikomana Jamaster ndofunga kundoita apologies yake kuchinoi kwakandosangana nani. Na budi vaya kukipa fly kiki pachi apapashaya anga ane presentative wawo angu anao shawo atitikula anima asiti chingori papulungu tatata watana nguruosa akatana nguru uye ndofunga shakazo tiga kuti aite ma actions ake chanda pata njia kuti ndofunga panga pasina enough security uye jesa ka iyo angu watawati ini ndandeta zhuri zhuri both kupata chi ice cream lollipop uye jendo kumeka shoti security ini sei sei dochi ndosha akangoita uyezve paizvozvo ndapata futi kuti budi vakomana kukikwa fly kick uya muzvina kurohwa vakashanza kuti kana mamaki chaiwo chaiwo ani achikomana Jamaster kumusana kuti achimaona kuti wakakwengwa kwengwa waikwengwa nevanhu nenzwara dzavo ndofunga minwe yavo vaikwengwa chi musoro waJamaster kuda vaita kutorwa maselfie Jamaster muselebhuka saka kuda vaita kutorwa maselfie kuda vaita kutorwa zvavaita kutora kana kuti ngomumhorosa you never know saka kumusana kwese uku ndofunga kune chi kune mamarwa marwa saka ndofunga wanga achitsama mama juta what right, number 1 ndaunda mboti imwe musombo ndati imwe musombo paya ndakundiri kuda kuzama kuimba kufadza vanhu futi ari muchuni unovana kunge uchimba uri muchuni noti kuti unobuda mu out of tunica wapedza kudero vanhu vaida kukweva kweva kuda pastage banga abva kuvanhu vaiti kukweva kweva chimukwenga kwenga kumusana kwake wangu wobadzwa zvakare apa security dololo hakuna security security kandi gate security kandi gate kuda security yacho pamwe yatiitawo zvamabhemba tichatozivi kana kuti security yacho inge yatombovarairwa kana kuti yange yatodi yatorwa zvakare nemusombo vatodzima zvavo hatichazivi ipapo tichiri ipapo zvakare danza kuti tine imwe futi show yataifanira kuti inge tichinda saka zvese zvizvi zvakazvi pamuwani apedza kudero vanhu ndokutanga kuya pastage futi iye achiita zvose 3 and 10 in 1 pamuwani here kuda ndofunga ndofunga pakazobvawo ukasha hwaka kazoti no au take chi security laws in my hands don't know zvakatsiga zvese zvizvo asi anga achiratidza kuti he was and he is very apologetic pakuona kwananga ndichiita ndomaonero asi vamwe vanhu havana kuona saizvozvo vamwe vanga vachiti wow done nezvawaita wagona waenda kunotsvaga munhu ungaita chi apologies vamwe vakati the more we watch my videos acho esai the more we see kuti aiwa budive kurito muzvina kikodzi vachoni anza kuti munhu uri hambo he doesn't talk a lot munhu wakangodii wakangochikora chikora zvake ndozvanganotisa asi tichiri ipapo zvakare vamwe kati Jamaster urikusvoda zvikanzi unogona kurongwa kusvoda nezvaakaita he did work in anotsvaka munhu iyeye vangani vakashita zvekunonotsvaka munhu unokumbira ruregerero ndozvezvimwe zvinhu zvandabata asi tichiri ipapo vamwe kati Jamaster is not showing remorse saka kuda kuti adii ainda kwese kwachoni kwaareva vakandoita vhidhiyo vakandotorwa maselfie vakabva vakaitwa futi interview achitaura vakabva vakaenda mumbundo vakahagana vakapedza zvese akati ndinokupai zvakare mari dzose dzandakawana musi weshuwo iyoyo tokudzoserai kwese uku tokurapisai tokuratidza kuti zvese ndiri sori saka vamwe vari kuti hanzi hasi remosi tikati vanhu vanoona zvakasiyana siyana asi iyoyo kuti hanzi hasi remosi ndiyo yavangu achinyanya kubata kuti heis not showing remorse because aifanira kungoti sori sori is a sori not kuzvijustify youare not supposed to justify your actions saka pamwe anditi waida kuti angadi aexplaina kuti chakakonzeresa kuti ange achiita action yaakaita zvanga zvabvira papi asi ndozvandokwanisa kutaura kuti zvanga zvakasiyana siyana vamwe vakati aiwa isusu growing up ini chinhu izvezvo hadi kuri anhima security chaiyo chaiyo when it comes to mafunctions hisi that tight tochiinda kumacomments manje kuyoutube zvikanzi nevamwe nice apology but madrago itai mashoma musadero zvinowanika izvo usazvipame futi Jamaster made a mistake and apologized we all make mistakes as humans handiti such is life let's move on god bless everyone reading we all have done things we are not proud of at some point in our lives you have done the right thing by owning up to what you did and apologizing inotambika may I accept your apologies ameno vamwe tichakusupporta mufesi ane tisheti yewaiti kuseri manje ndo bhuti vani vemunhu zvina kukikodhi wacho niwo ndio angachanya kutaura akati aiwa kune mafans chaiwo chaiwo aya mazhinji ano ekwachikomana Jamaster hati kuti vanhu madai mamuregererawo wadii wanzwisisa kuti ndakaresha Jamaster magona munhu wese anotadza hapana mutsvene pasi pano hapana asina kumbodhadza
Ja pastor, ja master, you are a man, you are gonna chance young, everyone makes mistakes, apana mshene shakai. Thanks for the analyst, white t-shirt, ja master apology accepted. The best you can do is to give this guy a lifetime free entry to ja master's show. Deva mou au, bangwa shidero. Ah, now shata. Shikanzi, ko kana, ma, wawiri lana, ko isma fans, jota zaneko maregiri. Meanwhile, when the white our one analyzer, you know, not kids. They are more of a shit, they are about to tap it one and the white guy. Don't buy papo, she can see never walk Facebook much. Nay, a typical animal, Mukuma Brito, and you, Wakamu, Dura, the Avocan out to be. She can see my name, Blake, and you, Ivaho. She got a kaitika, Nakuna Kurunga, she can have a butler, blast my name, Blake, our passage. Zvikanzi nevamwe dzungu harisi kungwana kutadza kunowana pamuvanhu mukoma navane white kana kuti mukoma vane white vadaidzwa nani ndi analyst chaiye ndoanzi ndobhuti vani vabhuti Brito rokukikwa chishaya yavo. As long as I compile the girl, it's fine. That's what that was a good move, a jam master. Next time be humble. As a person born and raised in Chinoy, panyaye stage up, I would like to agree. Forgive and dear, Gamburovana life fight since it grass, what is over us? I forgive you, Jia. I also see. Shame, he's really stressed. My promoter, I guess, Makuziza, I woke my maka chaga, mamonya enu, akadakwa. Vano nyeba, aiwa, paye pasina munhu pastage, hungori hutsinye chete and you said my kids are hammer zenyu pastage, so uyo munhu asina wanoziva deserves grow here. You just stupid, ndewa mwa. Zvino, Jom tadza kurira here izvozvo zvamukamutukire kudaro kunge musingatadzi. Zviri live for true here kwese kwashiba uko ndo. Nyadzi mbo pana ja. Obvious wakakoniwa saka ungada kuita sei unofanira kutosoda. Zvikanzi ja master ka check what ja master is doing paanotanga kutaura. Ewa akarova uyu ari kumuudza zvekutaura or maybe training yeri ah kuti kuderere maybe ari kungotaurawo zvavo vachingoseka zvikanzi uri kunyeperei iwewe nemiwo mafanzi musakwire pastage morowa maidhonzerei masukuru bandiro zvinosvota obvious munya jali iweka usadero je master regedza munhu ataure ega don't threaten man handisi kuti nekuda kwe vanhu vaifunga kuti ja master wai threaten munhu I'm still confused. Zvikanzi nevamwe, okay, takuregerera usadero mafans. Vamwe ndiwo kuti zvakare, this small boy doesn't even show any remorse musoro bangu. Zvikanzi thought as much, ari kutosvotwa. Zvikanzi neniwo ndaona kudero pana musoro bangu. Muregei manje achaona kuti zvinopera sei. Kati why is it vanhu vari kufunga kuti haasi kushuwa remove? Zvikanzi how do you know kuti jamaster is not showing remorse pa video? Handiti. Zvikanzi ukaona wasvika age mukoma wakazvinaya kudeuka ah something is wrong. He has learned a lesson. Give this young man a chance. Next time events should be managed. Wamira semurume ku apologize. That's good. Keep us entertained. Your master was wrong. Full stop. Don't just justify. Ndevangu au. Zvikanzi unoda shami iwe mfana. Thank you awona. Iwe enda unofa nobody is perfect. Wagara unedaka naye iwe. Zvikanzi wani ati is sorry. Nevamo. Mukoma Bright Brooks like an understanding person. Yes, he's very understanding. Apana muna singa tadze, guys. No one is perfect. At least he apologized. Yes, akatadza, but we have forgiven him. Nevamo. Zvikanzi nevamo. Ko uyane wa itindiye promoter wa Brito here kana mutikudi. Zvikanzi I hama yache ye murohi. Nevamo shakani. Isu chayo ya family, as a scout family, wakagara wa ganza. So you see next time ujambe, hamanechi, nekuita famous musafanani. Unoda kupo puwachi mubuzuro. Thanks for flying Kiki Bright is now a celebrity from grass to grace. Understandable. I can imagine he was under pressure and took it out on a Brito. Ndosha kaitika apa. Under pressure to the point of kicking a funny, I never said I'm condoning his behavior, did I? If you are giving an excuse, it's like condoning his behavior. In the history of shows and performance, he were never heard of some sort of whatever. But I'm going to go to the
Thumbs up, Jar Master. You know who you are and you go far. It takes great courage to apologize. Jar Master, your apology has been accepted. He was wrong, but lots need to be hard on him. Next show, Mkoma Brad Ngabenge for free. Kokufarira muimbi kasaka achatambwe naye nema fans awo. I wish there was a music school for this dance hall artist that teaches music, ethics, and professionalism. The guy was dancing at beside, meaning he meant no harm. Na iye Jar Master anga atoro washake nembongo, uyo wanga basangana vese, wakatoki kando, waka stika washakali. Jika nzine wangwe, iwa bright next time, no proper dance movies, because that is his asijaivyo waite, ainakumira mushi. Ndiyo wa mwo, wangwa chana sayi shushu. Makome nzanga haka wandisa shawo, ndosha ndo kwa nisa kungo taura pa msorobani, pati kumena Jar Master ipapa. Asi, imwe video yetu ye pili shayo, wakati a good one, gona, wakati that's now not how men hug, is a fake hug. What do you want? What do you want, people? Vahagana is not a good hug. White sword is not an apology. What Indonesia say is not a sincere apology. It's a fake one. What drive? Have you ever seen the cook walk and muka maksen senwa kanda wakando garamuzwari say is not you. What exactly? Tell us now, Peter. Hey, why didn't you apologize? Saka mrukutei. Shikanzi bitu wa sata rura toto ta awane. Shikanzi pane umu angari ku background. Aka nangani shikanzi. Ah, sikuwa mkwa panororu wa munga. Panororu wa munga. Nungo sangana sangana. Jumi nyama. Kuta ndio shubwechele shukusa ngani. Na budi. Jama sake. Ah, oh, kutu ya ajin. No. Shikanzi ne wangwe. Atikura anjema. Fake hana kwa apologize. People are just difficult to understand sometimes. She can see Nevango Jacare, for all current per stage. I was tell her Blas and your white, and she knows that I even my dance at your finger. She can see Blas, where teacher, your white one of an Abu Tanga Shandana Jamas, because Zayato itamutongi gala at our Masho appearance as Nasa side the Rangeti Riga. Believe what I would have to say, Gunikina, Ibero. She can see what Nevango Jacare. Bag of nonsense, not even looking like he's sorry. And like I said, I don't understand why, but he doesn't look like he's sorry. Yet, I end up with an apology. So, come on, I just say, I'm bad at my passy. I don't know. I'm about damage control. Damage control. And then I was just sorry, actually. And this is the one who they were more. She can see never went. Jimmy was single tads and didn't. Jimmy and I was not good. She said, good to people. She can see it's a public forum. She can express my opinions. Avo. If you are sincere, Jar Master, this is a good start. Well done, Jar Master. Hopefully, you've learned your lesson from this cave ball. I can't just name so man. I got pinned one egg on David way. Never more. She can. She can't name me. Iwe na TV zibabu, tengira British motor. Wabakisa imba nekumpa $1,000. Andi wapita mnyayacho. Sorry ye muroma, haisi enough. British akufanilwa kupiwa something. Kwete kumutengira chikafu. Shikanzi nevani, get away. Very true, wagona ipapo. Nduku takutu mbata British asa pusiswe nevani. Kuvuma kupusiswa, I know niai. Kati, wangu wakula skapa. Andi pakanzi. Uyu chukumina Jar Master, akati ndichana uchaga. Brito, damu chaka, tishana umuona saku utachiri mba kutuoni kwa jiri, shaya akara wa fly kiki ya karatia, ili laidiri, uyeje, jose shaka wana pashuwa ya akara wa fly kiki kuna Brito, maari zese, ziruki nda kuna, kuna Brito, saka what else do you want? Anditi, ipa papa plus, ipa papa kuna wadati, kwa mga kenda opa kusingori pe, kwa mga manga, nuna saku tima mga waka enda kuplesi ye maari cheche, kwa kakata saku tukutu kuhotera, Kasekuupuma framebo, kwa anga wakagaraji fefetero, mema na kizi kuti ndi kupi koko kwa mba, kwa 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 katendaka. Plus, wakati wakatita kiri oni makamera, zika kwa kuti nune makamera, kuti atingati, shunu shakati walefoni ya, shumbuzi, shunu shakati tura, aywa, kiri makamera kuti ndi koko kuti tura, jisee in the editing, and he also did his everything. Nyokuto maybe kutoso uchiachi kafu, after that, jese kuta hapaka tuso puwa, futi, zimumari zeti transporti, atito zivi ipapo. Saka, you still want, kuti, I wanna, I mean, this kuti, I don't understand, angu ipapo, maybe kuona uko wangu wangu. Saka, wangu wakati, no judgment of you, brab, I love everything your parents for reasons. Brito atuwa bo, he is forgiven and that things, no one is perfect. Ni wangu wa.
zvikanzi varume ndezvakanakira zvatopera. Dai vanga vakadzi vanga vanetsana nyaya idai izvozvo zvisati tomboti tichitori halfway kuti vanhu vachanzwisana sei, vachagara pasi vachitaurana sei. Varume vatoregerana, now life goes on. Maona manje saka tinazvo kuti Bhuti Brito vachawanawo here chibhebhi manje manje kana kuti tichazoenda kumuchato kwaBhuti Brito. I don't know. Saka ndozvandanga ndanguva nazvo muvhidhiyo ine ndichakubatai zvakare pasi kamuchinotivira.